Chairman Olembe, Hey. yo Jeezy, what it do? And the dollars, yo DJ OB. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. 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 Kufamba netsoka, vamwe vari kufamba nemota, kwedu vari kumitiswa nekutizirwa kwevamwe. Michato ichakachira takakura tichitambura, nanhasi tiri kutambura. Nhamo ngayichipera, ndaneta nekuyaura, mabasa ari kungopinzwa nevakapasa. Dai ndambohwina upenyu makasa, kwachiyadzwa ndakaenda unotsvaga ngoda, hapana chakabuda. Ndakangodzoka nehembe dzabvaruka dzakuita kunge matewe enhembe. Ndiri kungosungiswa vakundigara dare, vakuda kundikitisa, vakuda kundiwachisa. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. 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 Zvatenzi zvinosevenza 24/7, ainenge ainesu murapi mukuru, chipanga mazano zvedenga izvi hadzizingano. Kukomborerwa pasina mugano, sapo nyangwe ndikarumwa nevhaipa, handimboti zvaipa. Matrix hobo kupfuura amagaiva, Mwari chiitai wangu solution provider. Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Vavengi sehembe dzezitye vanoda kundichipisa, toita urongwa hwekundiroya. Maikorongirozi yehondo uya undirwire, vavengi vakatemba vasabudirire. Vanhu ava vane hutsinye vanoda kundisungisa. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro. Ndochemera aniko, Ndoudza aniko, zveupenyu zvunditemesa musoro.